SADC yogadzirirwa mabillboard kuti isvike ichioneswa zvimwe zvezvinhu zviri kuitika mumajeri emuZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana pari first time yako, gara wasubscriber, ukomenda, ulike, ushare, toramba tichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Nhasi tiri kuuya pano nenyaya yatiri kusangana nayo. Tiri kuona ayo mabillboard ari kungozadzwa ari kutenderera zvakanyanyisa painternet emudzimai uyo akabereka mwana wake ari kunzi ane mwana mudiki kana kuti ane mwana mucheche waainaye ari mujeri akasungwa pamwe chete aendeka mwana ikaka. Vamwe vari kuti mwana iye ane 1 month, vamwe vari kutaurawo mazuva akati siyane, asi chingoripo ndechekuti ane mwana mucheche ari imomo. So zvichakadaro muri yeZimbabwe nyaya iyoyo iri kunetsa zvisingaite, iri kuita kuti vanhu vatange kukomplaina vachitaura zvakasiyana. Asi zvekare nyaya iyi tiri kuitarisa nekuiongorora kwatiri kuita, tiri kuzosvika pakutozotarisawo constitution yedu pamutemo paiyo ye section 58 of Prisons Act chapter 7.1 iri kuzotaurawo zvakare iri kuti in addition of section 58 of the Prisons Act chapter 7.11 clearly stipulates that infant children may accompany their mothers in prison for a certain period of time, upon which, when the child turns 2 years, he or she is removed to stay with relatives or an institution home. Ndiyo mashoko akutaura kuti mwana kana azosvika kana makore anosvika 2 kureva kuti panguva yekuzorumurwa kuyamwa mukaka kwake anokwanisa kuti achizobuditswa ochiendeswa kunzvimbo inochengetwa vana, children's home, kana kuti oendeswa kune hama dzinenge dziri willing kuti dzikwanise kugara nemwana. So nyaya iri panapa iyi, asi maZimbabweans zvavo nyangwe zvakadaro havasi kugutsikana nenyaya iyi nekuti vanhu vari kutanga kubuditsawo pfungwa dzavo dzakasiyana pamusoro penyaya iyi. Ndiri kuona vanhu vari kukomenda umwe ari kuti that's one thing this mother should have thought about before engaging in these nasty things. She is equally careless and reliable for childish consequences. Mumwe ari kuti works of your chairman only crime attending a bribe pre-trial detention in maximum security prison. Ndiri kuona zvekare mumwe ari kuti this mischief ahead of the SADC summit is promoted by Newswalks Live and other nuisance peddlers must be nippled in the bud. This billboard stands on government land and government should have the right to get rid of it. I smell big money behind such mischief and billboards are not cheap. Mumwe ari kukomenda nyayo achitaura kuti tiri kuona vanhu vari kuita vari kugadzira billboard iri vachiriisa asi rakamira paivhu rehurumende. Handisizivo zvangu kuti sei vanhu vachifunga mafungirewo. Vanoti zvinhu zvese ndezvehurumende, saka hurumende yacho kana ichiitawo zvinhu zvisiri kufarirwa nevanhu hameno havadi kuti vanhu vaitewo something here chinoratidza kuti vari kurwadziwa. I'm not sure kuti ari kuedza kutaura kuti kudii muchinda uyu. Asi panapa ndiri kuonawo mumwe ari kuti look what on our neighboring country from Mnangagwa, who is eyeing to be the SADC chairmanship. Mumwe kuti not sure about the circumstances to the arrest, but I have asked the baby should breastfeed up to 18 months or 24, right? And what if there is no relative ready to take up the responsibilities for the kin of the baby? Just thinking, will it be wise separate them? Mumwe ari kuti ndiye here mai vemwana avo kana kuti wo pakashandiswa skillful. Mumwe ari kuti my greatest worry is acquisition of tuberculosis and other infection conditions. Cry Africa. Mumwe ari kuzopindura ari kuti said indeed. Mumwe ari kuti should have thought about it. Moreover, relatives can take care of the child. Kungodawo drama apa ndo zviri kupindurwawo vamwe vakawanda, asi vanhu vakawanda vari kuratidza kubatikana zvikuru nenyaya iyoyo yekuiswa kwemwana muchikurupe pamwe chete naamai vake, nekuti vanhuwo vanenge vachiti mwana
haana chaanoziva mwana achimudika ana mhosva. Asi vamwe vari kuzoti chero zvakadaro muda kuti mwana wacho asare panze nani, nekuti kana muchiti amai ava vanofanira kunzorwa tsitsi vemwana, vamwe vari kuti vaifanirwa kutanga vafunga vasati vapara mhosva iyi vakapara. Asi vamwe vari kuti mhosva yacho yamukutaura nezvayo ndeipi, hapatorina mhosva zvamuchose, nekuti vanhu kusangana vachida kugocha nyama vachipemberera zuva reAfrica Day vachirangarira ngirikina atione chakaipa pazviri. Ndo zviri kutaurwa nevanhu, zvinhu zvatiri kusangana nazvo zviri kuitika munyika yeZimbabwe, ende ndo nyaya zvekare yandaoneka kubatirai nhasi pachannel penyu. Kana uchangotanga kusvika panapa first time yako, gara usubscribe, ukomenda, ulike, ushare, ndoda tichidzoka nema updates nezvimwe zvinenge zvichiitika.